Kulian TV atibatike zvechopu yamakateerera kudaiso panguva dzino ndo channel yenyu inonzi Kulian TV patinokupai ma-updates nhau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika munyika yekwedu. Iko zvinezvi tiri kutambira update yandawa nayo yakakosha kuti ndizivisane nemi zvinhu zviri kuitika, mafambisirwo akaita zvinhu paNkulumani apo by election raiitika. kuNkulumani tinoziva MP anga aripo ndewe Citizen Coalition for Change uyo akafa netsaona mumwedzi yadarika iyi. So zvichakadaro ndo patakaona macandidates akawanda vachinoisa mazita avo kuti vapinde kuti vakwanise kunge vachiita se vachikwikwidzanawo nevamwe vanhu vanga varipo ipapapa. Asi ndiri kuona results ari panapa haana kufadza vanhu vazhinji. Results ari panapa haana kufarirwa nevazhinji nekuti manumbers acho afadze chose. Manumbers acho atarisirwe kuti ange ariwo anenge aripo. So panga pane munhu anonzi Rodney Ndonvanjele anga ari independent candidate. Iye akawana mavotes ake anokwana kuita 745 ndo mavotes akawana. Anditi achiteerwa naanonzi Auxilia Zita anga ari independent candidate zvekare uyo akawana 325 votes. Achiteerwa naMotusi Mandlela Ndlovu uyo akanga achizvita webato reCitizen Coalition for Change akawana mavotes ake anokwana iwo kuita 320. Kozouya ainzi Fuzwayo Mbuso anga ari independent zvekare akawana 121 votes. Achiteerwa naVivian Vuyo Sibanda uyo akanga ari wekuZAPU akawana 110 votes. Achibva ipapo achiteerwa naAuson Moyo we-EFF Zimbabwe akanga aine mavotes 65 chete. Tichibva ipapo tichuya kuna Ethel Sibanda uyo anozivikana ari weku-MDCT akawana 23 votes. Tichibva ipapo ndobva kwazouya Nomphilo Malaba Ncube wanzi inonzi ZANU-NC akawana ZANC, Zimbabwe ANC akawana 18 votes ndo mavotes akawana. Then tobva tazoya pana Freedom Murechu weZANU-PF akawana 3416 votes. Kureva kuti weZANU-PF ndiye akawina ipapo. Takada kutarisa mavotes evanhu vese ava tikada kumabatanidza ese haatosvike. Chero dai vanga vakabatana vanga vasingakwanise kumudya uyo weZANU-PF according to the voters. Ndo zvatiri kuona panapa, ndo zvakaitika. Maballots akanga akarejectwa akangoita 36 chete ndo mamiriro akaita chinhu chacho. Voter turnout yanga iri 22.7% ndo mamiriro anga akaita chinhu chacho. But muri Zimbabwe I always tell you kuti politics idzi kana dzichiitwa, especially vanhu vakawanda vari kudawo kukwikwidzana, especially vari kukwikwidzana vanhu veZANU-PF uri kuda kuita sei, something must be done. Panodiwa kuitwa something chiri serious, something which is straightforward. We are sick and tired as a nation kuti tinouya tichiimbirira tichideedzera zvinhu zvakasiyana-siyana. Yowe pazoitika chakati, yowe zvazodai, ZANU-PF yadai. So it's good. I like the way iri kutaurwa nevanhu vari kuexpressa vachipikisana neningiriki neZANU-PF on social media. But I don't like the way vari kuzoita paground, because chinozodiwa kana mapedza kudaro chimobilize yevanhu venyu vaende kunovhota, because it's not that easy. Maonera ndakuzviita izvezvi vanhu vese vakungodingina ZANU-PF yanga ine vanhu vayo vainga inayo kubva kuma-election kumashuro vese vari kuconvincwa kuti vakomana yatokwana nguva ngatiendei kunovhota. But vanhu veopposition kubva pakangonzi triple C chamisabva ikoko, especially ma-MP ese, ndogara ndakatotaura nyaya kuti MP wese ari muparliament akutoudzwa zvekupenga izvezvi. Vakutoudzwa kuti izvezvi so you have to dance according to our tune, because if anything happens to you haumbofa wakariwana back seat iroro. Opposition hakuna kana opposition kuZimbabwe izvezvi ikuti ingahwina kana any by election.
unless chamisa kana atozodzoka amene pane paitika miracle kuti ange achidzoka muchinhu ndo pachaitika panozotanga kuwanika mamwe ma-mp e-opposition zvekare muparliament. Ndo patasvika mupolitics pekuti vanhu vasvika pakuneteswa, kuneta moyo, ende kune ma-mp acho ariko they are doing absolutely nothing kuma-cities kwavari kubva kwavakahwina ma-constituents avo. Hakuna kana achiri kuitika ikoko, kungonzwa kuti ningi indobva kwakati kwangu kuri kuzodai so ndiri kuonawo vamwewo vanotombobuda vachipopotera mari dzema-cdf muparliament 1 2 3 people vanenge vachitaurawo vachimiramira vachitaura kuti aiwa but pakadai so mubato wechigaro pakadidi. I always encourage my MP, especially if you're in parliament, kana pamunoita ma-debates pane zviri kunetsa, buditsai ma-videos iwayo vanhu vamuri kumiririra vazive, because hapana pekuti mungakundwa neZANU-PF pavanoita zvinhu zvavo vanotora ma-videos, they make sure kuti vawana ma-clips iwayo, they make sure kuti ma-clips iwayo vatomaisawo pama-social media platforms avo vachitaura zvese zvavari kuita muma-parliament. But I'm not saying kuti these guys they are doing something chinoshamisira, no, hazvisiri izvo zvandiri kutaura. Pandiri ngoti kana vanhu machinge maa-serious, social media izvezvi munhu akabuda achinzi aenda kurally yeZANU-PF aone kwaangadai kana angava muimbi aita sei zvakati cheZANU-PF, vanhu muri kubuda muchipopota, yowe wazozviitirei uri muimbi wazodai so hafaniri kunge uchidai. But handi paground vana mai venyu vamakasiya vacho ndo vari kuendeswa vachinovhoterera ZANU-PF yacho, vari kupfekedzwa mazambia vonovhota izvozvo ya left right center, kwakadai so by-election, kwakadai so zvadai so, kwakadai so. Ma-MP vazhinji vari kupera, kufa, kudzingwa, kufaiwa mabasa, kuita sei, but ndo mari dzavo dzatiri kuzowana in return. Something must be done. Hazvidi hasha dzakanyanya, zvoda kuti vanhu munge muchiita zvinhu background. And the other thing, mosiyana nenyaya yekuwanza ma-opposition ngirikini mongobuda muri hopo ningadai, you must have a dialogue wekuti munogara pasi kuti mukuda kuseva kubatsira vanhu, kuti uyu yati ndiri MDCT, uyu yati ndiri chakati, uyu yati ndiri chakati, moita 17 pa one by election. It doesn't make sense because ZANU-PF inongoya yakangobatana iri ZANU-PF zvainge ngori izvozvo, ine vanhu vayo zvaingori izvozvo. Iwo poda tangobatanza tuma resources hazvichamake sense, but makagara pasi mukaonesana, mombosiya zvekupikisana ningi uyu yenye kusvita vamwe ndotonomwa anotaura zvine musoro stereki umwe anonikina zvaka. It doesn't make sense. Sit down, moonesana, iwo chipinda moisa one bhiza renyu ramunenge muchimhanya naro pakanzi paitika chinje. That is the only way yamunokwanisa kukunda ZANU-PF. Yotongo vanhu votongoziva kuti this is opposition, this is ZANU-PF, handetoni vanhu vachingovhota pangori vanhu against vanhu 2 zvinomake sense ende zvinoita order, because makangozova ngoti isusu tiri kuenda kuna ningi kana kuti kuna ningi zvatopera, just like that. Kuti munhu unoita confusion kuti mumwe ari kuregister chake uye aregister chake, munhu anotosvika paballot pacho odhakwa, moshayanisa tumavotes, muri kusplitwa tumavotes, because imimi vari kunyatsoziziva kuti opposition is an idea yekuti vanhu vari kungoopposa, vanhu ndo vari ngoti havadi. I know something zvakatoitika muZimbabwe for a long time. Ma-MP mazhinji e-opposition vanga vasinga campaign but vaitowina, kutoti atone nzvimbo dzekutoti hatomboone kana one day achikampena ikoko, vanhu vasingatombomuzive but vaingobudikira vaita sei, votononzi ningi ndiye MP awina. MP awina sei watisingazive? Ndozvaiitika vachingokampenerwa nevanhu because vanhu vaingoziva kuti isusu kuno kutanga vanhu vangoti hatisi kuda ZANU-PF kunoko, but zvanga zvine order because vaingoziva kuti this is opposition, iyi ndio ruling party. Takutova kutonetsana vakadaro vanhu vangoti neve ZANU-PF vacho vangorwa anzibhora musango rekuti iwo wacho unonge wakagara utoita iwe urikutoita vanhu varatoboikana newe vongokujika muballot zvapera wodzokera kumusha unoita iwe urikuita. So ipapo ndo panofanira kugadziriswa. I know kuti vanhu vakawanda especially vari kuita zveopposition vane nharo, havadi kudzwa zvekuita, havadi kuteerera even ma-ideas evamwe vanhu, they believe in what they believe. But tarisai kwakuenda zvinhu muparliament, muchasara musina kana munhu 1 anomirira zvido zvevanhu, ende muchaona Zimbabwe inotanga kuti nyika yese monotanga kusvika paprone because of this nonsense that is happening right now. Mutanga kusvika paprone vanhu mutanga kutirwa zvinhu zvimwe kana kuti like zvinoitwa kana matax aya ana mutuli aya nani zvese zvezve. And what will happen next? Hazvidi kudaro, zvoda kuti zvinhu zvirambe zvakaita sei zvine order. But muri Zimbabwe, I want to thank you so much for being here
thank you so much for supporting, thank you so much for watching kusvika pamunenge manhingirikana nezvinhu zvese zvine zvichiitika. Kune vanhu vakawanda vada kuengagea mumabusiness kuti tiadvertise mabusiness enyu. I think number dzekuliend dzinenge dzakangoshowa pavideo kubva richitanga. Handiti most of my videos munongotora namba idzodzo totaurirana, munouya kuwhatsapp toonesana. And kune vamwe futi kuti you want to report something that is happening chousiri kufarira, even be it corruption or whatever, zvese zvechiland baron, zveumbavha, zvekudzvanyirirwa kwevana, vanhu vachishandisa mazita epolitics or whatever, chauri kungoda kuti chiripotwa, chauri kungoziva kuti vanhu vari kupwanya mutemo vari kuita sei. Namba dzekuliand munadzo, munosenda ipapo tobva tangodzifambira nyaya dzacho toseta order yacho. But ndisati ndaenda zvangu, zvakakosha ndibva ndangoshandisa mukana uno since gore zvarapera kudai so wanawo chinhu wani chinobatika kune munhu wese ari muSouth Africa, munhu wese zvake anoshuwirwa kuti anodawo kuregisterwa company nekuvhurwa FNB business account asina work permit kana study permit. Mazuva zviri izi pane company inonzi Education Research inotungamirwa naMukoma Owen. Vabate idzi ndoshasha manje idzi. Vanokuregistera company vokuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit, but make sure kuti une passport iri valid. Saka kungovabata panhamba dzavo utaura navo dziri kushowa paflyer dzoti Mukoma Owen ndibatsire gore zvarapera kudai ndoda kuwana something chinobatika. Vamwe muri kunetsekana vari kudawo matenda ari kuwanika masubcontracts anowanika muSouth Africa, beiti vamwe vari kutora kana dzimba mafull house main house aya votanga kurendeserawo vamwe, life ichitoendereka kumberi zvakadaro. Zvakakosha izvozvo kuti muite sei munge muchifambira order yacho, muchifambira metse idzodzo, mubatsirikane moita zvinhu zvinobatika. Contact Mukoma Owen on the numbers that are showing on the screen. Vakubatsirei, vakuitirei. Handiti moregisterwa makambani enyu, movhurirwa maFNB business account enyu, zvinhu zvakutofamba zvakadaro. Kana uri security guard, this account inoshanda zvakawandisa. Unogona kutoti wakutotambira mari upo unodzingwa basa nemurungu wacho ipapo, kana kuti akaramwa kuti haachade kuramba achikontinya necompany, unenge une company registration kudare, unenge wakatoitirwa neEducation Research, wakutokusara uchitowana pekutangira. Nhaka yevanazvo wakutoapply for that tender, wakutoapply for anything, be it uri muconstruction, vanoda masubcontracts, ndoda kuti ndini construction yangu haisi kuwana masubcontracts, vamwe vanoona masubcontracts emumaroad chaiwo pari kuitwa kana yabve nekuhurumende. As long as une company registered unenge usisina limitation, because wakuita se wakungopinda pese pese, because vanozozva kuti tapa company inonzi chakati zvatopera. Saka Education Research ndo iripo pakukuassistai kuti munge muchiwana makambani iwayo, kuregister makambani iwayo, mobva mavhurwa maFNB business account. Namba ndo dzandakusiyirai pascreen, muvabate mutaure navo vakubatsirei.